Tinokutambirai Mhanduwe painterview ino yatiri kuita kuti tinzwe kuti mimi secandidate kuda kupinda muparliament yekwedu makamirira nzvimbo yekwaMutoko, Mutoko South, zvakamira sei. So for the record, mungazviintrodusa kuti ndimi ani, bato renyu ramakamirira, pokare moisa nekuti iconstituency ipi yamuri kuda kuti mupinde makamirira mudare reparamende. Ah, ndinotenda chose. Ini ndinoitwa Mapango Mapengo. Ah, ndinobva kuPanyadzonya Primary School, kuNyamzizi Resettlement Scheme. Ah, ndichamirira, ndiri kumirira muelection iri kuuya iyi yemusi wa23 August saparliamentary candidate wekuMutoko South, ndiri pasi pebato rinonzi reTriple C, zvichireva kuti Citizens Coalition for Change, rinotungamirirwa naPresident Advocate Nelson Chamisa. Zvakanaka Mhanduwe, tinotenda. So kutanga kubvunza, zvii zvakaita kuti mude kupinda mukwidzo yekupinda mudare reparamende? Ah, chekutanga chakanyanya kundiita kuti ndi, regai nditi, chakanyanya kundiita kuti ndipinde mupolitics, inini ndaiva murayiridzi. Ndakarayiridza kuPanyadzonya Primary School kwemakore kubva mugore ra1998 kusvika mugore ra2007. Gore randazosiya basa, mugore ra2007, ndakarwadziwa. Nemwedzi waJuly ndakatora pay yangu yese, ndikaenda ndichida kunotenga, ndikati ndoda kutenga nayo yese, nda kuona kuti inotenga chii. Ndobva ndaona kuti pay yangu yakakwanisa kunditengera mabha 13 esipo. So zvakasvika pakundirwadza. Ndo zvakandidhiraivha izvozvo kuti no, zviri nani ndisiye basa, ndiende ndinojoinana nevamwe, because mamiriro angaita zvinhu munyika medu, economy, politics, chii zvese, nangwe taiita taiita takawanda, asi ndakazoona zviri nani ndibude pachena. So ndo zvakazondiita kuti ndisvike pano pandasvika. 2008 ndakapinda muelection, ndandiri chief election agent wacandidate yanga iriko. 2013 ndakapinda ndiri parliamentary candidate weMDCT. 2018 ndakapinda ndiri parliamentary candidate zvakare weMDC Alliance. 2023 yezvinezvi, I'm still, ndine zvandoda kuachivha kuti vanhu vasununguke. Ndo zvandiita futi kuti ndiite parliamentary candidate yeTriple C. Zvakanaka. Ha, mapa nhoroondo yakadzama kwazvo, tinotenda. So pamaissues amakaita identify kuti izvi neizvi, apa mataura nyaya yeerosion yemari yaisenzerwa nevanhu, ukataura zvekushata kweeconomy, zvimwe zvii zvakanangana nenharaunda yenyu zvamakaita identify kuti izvi zvinhu zvinobata zvakashata zvekuti muri kuda kuti muedze kuzvigadzirisa pamunopinda mudare reparamende? Right, chinhu chokutanga, why ndiri kunzwa kuti ndofanira ndiende ndinomirira vanhu vekuMutoko South, chinhu chokutanga, vanhu veku, ndingangoti nyika yese yeZimbabwe, kusanganisira Mutoko South, vanhu vapatsanurwa zvino zvichienderana nenyaya dzezvematongerwo enyika. Ini ndiri kufungidzira kuti chinhu chokutanga chandoda kuita kana ndapinda, ndasarudzwa kuita nhingi MP wekuMutoko South, ndoda kubatanidza vanhu. Ndo chinhu chokutanga, kubatanidza vanhu neukama hwavo, neusahwira hwavo, nemitupo yavo nezvi. Vanhu ngavasaparadzaniswa nokuda kwezvematongerwo enyika. Uyu ndeweTriple C, musamhoresa. Uyu ndeweZANU PF, musamudai. Hatidi vanhu vanodaro. Rufu ngatiendei tese, nyaradzo ngatiendei tese, kuchechi ngatiendei tese, bhizinesi ngatiitei tese. Saka ndo chinhu chokutanga chandoda kuita, chokubatanidza vanhu ichocho. Zvakanaka. Chinhu chechipiri, kubva mu1980, MP wekutanga ainzi Richard Katsande, ndiye chete MP aigara muconstituency. MP wechipiri ainzi Olivia Muchena, haana kumbobvira agara muconstituency. Inini ndoda kuita MP anogara muvanhu, anonzwa zvichemo zvevanhu, anopfuura nepamabhiriji evanhu, anopfuura, anoenda kudhibhi kwevanhu, anoziva kuti zvikoro zvakamira sei, anoziva kuti vanhu vari kurarama sei, anoziva kuti chikova ichi nhasi chakazara, anoziva kuti nhasi kwanhingi kune nhamo. Handidi kuita MP anoita neremote control achigara kuHarare. Ini ndichifanira kunge ndichimirira vanhu vekuMutoko South. Zvakanaka izvo, tinotenda. So kana muchinge mavhoterwa, mukavhoterwa mukapinda, muchaita sei kuti muedze kugadzirisa zvimwe zvezvinhu zvamuri kuona izvi zvakaita seizvizvi? Chinhu chokutanga chatoda kuti tiite, Mutoko South inzvimbo ino ine yeminda, maresettlements. Vanhu vari ikoko vagere muminda yavakapiwa 1981, 81, 82, 83, 84, somewhere there, yakatorwa zviri pamutemo, asi vanhu ivavo havana mapepa. Havana, kana chiti mapepa ndinoreva kuti havana matitle deeds. So chinhu chokutanga chatoda kuti tiite, vanhu vari kuminda murefu, minda ndeyavo, toda kuti vanhu ivavo vapiwe matitle deeds. Zvakanaka izvo. Kuwana mukana wokuenda kumabhengi vachinopiwa maloni, zvikwere enhingi ekurimisa, mafertilizer, matractor, machii, nokuti Mutoko South ndo yakabata GMB, ndo inosupplya most of the food stuffs dzinowanikwa kuGMB, dzakaita sechibage, dzakaita sezvinana donje, zvakaita sefodya, zvese zvinorimwa Mutoko South. Asi paminda yavagere, minda iyoyo haisi yavo nokuti havana mapepa, havana matitle deeds. Zvakanaka chose. Right, chimwezve chamungade kuzogadzirisa pamusoro pezvamataura izvi chingava chii? Right, infrastructure yedu. Kana tichiti infrastructure, totaura zvivakwa zvakafanana, migwagwa, zvipatara, makliniki. Hakuna munhu anogona kufamba kana 30 kilometers achienda kukliniki. Toda kumake sure kuti migwagwa yedu yagadziriswa. Chipatara chedu, zvakaita seMutoko General Hospital, chipatara chakavakwa, asi hamuna iye zvino mibhedha, hamuna magumbeza, hamuna. Tinoda kuti zvinhu izvozvo zvese tione kuti zvavapo, vanhu vawana mvura dzekumwa dzakakwana, migwagwa yagadzirwa, mabhiriji. Mabhiriji, toda kuti mabhiriji agadzirwe zvekare. Zvechimwe chatinoda kuti tiite ndechekuti tine varwi verusununguko nevarwi vana Mujibha vakasungirwa nenyaya dzematongerwo enyika. Mari dzavakapiwa, toda kuti vanyatsopiwa malump sum, ningi, lump sum of money yekuti vanosurvive, vanorarama a decent life, kwete upenyu hunenge huya. Zvekare tiri ipapo, tine vashandi vedu vehurumende, maticha, manesi, vana mudhumeni, vasori, mapurisa. Ndo zvimwe zvinhu zvatinoda kunomirira kupariamendi kuti ngavapiwe mari dzinoita kuti vanyatsokurarama zvakanaka. Ini ndaiva murayiridzi. Nguva yandakaenda kuchikoro kwanga kusina chinhu chainzi maextra lesson, but chinhu chiri kukonzeresa zvese izvozvo inyaya yekuti nokuti varayiridzi vedu havasi kupiwa mari dzinonyatsa kuti vadye vachiguta kudzimba kwavo, saka mweya wokushanda chaiwo chaiwo waamushoma pavari. Zvakanaka. Ha, madedemura chaizvo, mukatsenura zvese. Right, so masoko amungade kupa vanhu vari kunzwa interview ino, nekuti tichaiposta online, yogonzwika nenyika yese, masoko ekuti kudii kune vanhu vari kuda kuzovhota musi wa23 August vari kunzvimbo yeMutoko South? Masoko ekuti kudii, mazwi enyu ekuti muwape, muwaudze vanzwe zvamunoda kutaura navo mumineti bodzi kana mineti nechidimbu, kuti vanzwe masoko enyu, your last words, your parting words kwavari, vanyatsonzwa kuti MP candidate yedu yeTriple C yati zvakati? Ndinotenda zvikuru. Chekutanga chandoda kuudza vanhu vekuMutoko South vachavhota ndechekuti sarudzai mwana anogara munzvimbo menyu, kwete munhu anogara kunze. Chechipiri, minda yamakapiwa, hakuna munhu ane simba rokukwanisa kuyozoitora, asi tiri kuda kuti minda iyoyoyo ive yenyu, muve nemapepa anoratidza kuti mapepa aya ndeenyu. Chechitatu, tiri panyaya ipapo yevanhu takatarisana navanhu kuMutoko South, kune nyaya ine chekuita nenyaya dzema ningi. Mutoko South inzvimbo inorimwa, inzvimbo inochengetwa mombe. Tiri kuda kuti kana tapinda isi taita hurumende tsva, toda hurumende inoziva kuti zvipfuwo zvavanhu zvinorarama sei. Iye zvino zvipfuwo zvese zvakapera kufa. Vanhu va vanhu va toda hurumende inoziva kuti Mutoko South inzvimbo inorimwa, saka kuti murimi arime akafara akaita sei, zvii zvaanofanira kunge achiitwa. Chokupedzisira chandinoda kuti nditaure, vanhu vekuMutoko South, tine zvicherwa zvakaita ana lithium, ana gold zvanyuka munzvimbo yedu. Zvicherwa izvozvo hatisi kuda kuti zvive zvitorwe nevanhu vasiri vemo. Toda kuti zvicherwa izvozvo zvibhenefite, zvibatsiridze muridzi wepo panenge pawanikwa zvicherwa. Kana nango hurumende kanzi ndo iri kuya izochera, ngazvibhenefite hurumende. Kana tichiti hurumende, tiri kutaura vanhu. Ngazvibhenefite vanhu, uye zvinowanikwa ipapo pazvawanikirwa, muridzi wepo anofanira kuvawo nezvaanofanira kunge achiwana kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndinotenda. Aiwa, maita basa. Tinotenda, Mhanduwe. Ava ndiVaMapango Mapengo vari nhengo yeTriple C vari kuda kupinda mudare reparamende kuconstituency yeMutoko South. Mazvita nenguva yenyu, tinotenda. Ndini Mhanduwe wenhau.